Ngatifanira kudzikisai futi takamirira tichiri chera havana kupedza uchera havana vasirious dai tatofanira zviita takamirira vachiuya tongofanira zviita haisi nyaya plus ndo patinonyatsonzwa kuti tamusiya panapa iye kusvika takachererwa tinyanyoide hazvirambidzwe hazvirambidzwe Bye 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 marasta bye bye mujusungire chamba Nachupa Nachete Musoro Unenge Wenyoka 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 Chamireko Chamireko Otoka oneke sisi Auna
chinja mazini. Ngoma yako yanokuma. Kama zani zimanile.
Naita basa amadzadiwa iko zvinezvi takumbopa Reverend vatibatire basa. Thank you. Chekutanga ndoda kukubatai maoko ndichiti nematambudziko. Mupewo zororo risingaperi mambo. Chiedza chisande chimuvhenekere nari nyose. Ngaazorore murugare. Amen. Ngatinamatei. Mambo Yesu Kristu makati kwatiri, upenyu hwenyu ndini, kumuka kwenyu ndini, nzira yokudenga ndini. Hama yedu munyaradzi yamakafira pachipiyaniso yadaidzwa naMwari Baba venyu. Pindai naye muparadhiso achigaramo narini. Ngabve munyika munofiwa apinde musingafiwi. Ropa renyu rakerera pachipiyaniso ngarieredze matadzo ake. Mwoyo wenyu munyoro
unyorovese kutongwa kwake. Chipiyaniso chamakatakura chirerutse kurangwa kwake. Angorangwa chete nomuromo, anyenyeredze moto muzhinji, nokurangwa kupi nokupi kwomushure mokufa kwedu. Ngaawane mifaro yedenga yamakatsidzira vanozvarwa patsva nemvura namweya mutsvene. Amen. Kukomborera guva. Mambo ngaarumbidzwe nemisi isingaperi. Ngatinamatei. Mwari mambo, Ishe wedenga napasi, iyi ndiyo imba yomwana wenyu munyaradzi yotomuradzika. Vangere venyu ngavaichengete, vavengi varege kusvika padyo. Muzita raBaba neramwanakomana namweya musande. Amen. Ndinopfungaidzira imba iyi kuti inatswe nokuchengetwa naMwari. Muzita raBaba neromwanakomana namweya musande. Amen. Kuiswa kwomunhu muguva. Pinda mumba mako umu uzorore murugare. Kudzamara umutswe naKristu musi unomutswa vanhu vose muwafi. Pinda mumba mako uzorore. Dzamara musi unomutswa vanhu murugare. Mumba mako uzorore.
uzorore na Kristo mamako uzorore musi uno musavanu murugare Roai budi babo. Gavaroere babo. Muna ari mukati ndiyakapenga seko. Ndiyari kuziya zvikuitika. Madhara mavangozorora aiwa chinotanga chii arasi tatombotaura apa ndo panonzi papaina kupusa padenda kukanda zviwa kude kangepera zvenge zvapera pamazarasukoshe ndorao unotaura unegawako ona jamani vari mukati mabuda tiperata vanobuda kupi habude vanomufushira arimo ari kuenda nemupezi wake asahwira anobuda kana apedza basa munhu abvisa bhudzi akomana musaende kumberi kana ndaona fight nogona kutanga panapa Garipinda rakadaro rinozopeteka rega. aiwa rinomedzwa Akachena. Dai tichirapwa nawo nakadai dai tichimbofa. Manesi ndikuaona. Ndaziva. Atidaidze vanhu totoro. Pavari ngotanga kunzwa nungoyereti vatatanga kuti tinoziva kuti ivhu iri yatochera rimwe gomba paya. Ivhu riyamba mwana tochera rimwe gomba. Raskufa no short time. Rendo. Yamakatitira, kuna wana
Kamsoroi Tangatangana kutendawo section 19 vekuchechi kanzi maita basa nesupport yenyu nyaradzo yanzi iriko musi wa 27 May inenge iri Saturday nekutenda veUganda Matiasi nebasa ravabata. Thank you very much. Nekutenda marasta ni support. Skora mahengo zaida. Varora vachita tundwa. Maria mama kuchumura pa ndenga ifana ngeri shamu. Maria mama wana shamu ichichinjata mari zvekumhanya. Yake kuti muzogovana makumberi. Yakwe muda mari yake. Marasta mnaona zvaiti. Ava tuna sebola. Panyaradza ndimuda crate. Rako ega kayo. Po. Murasta arwadziwa. Murasta uyu kawo.
asunzwa musha. Saka gogo imi muri wekuchechi ndimena matana munye amusiri mamuri o ndima mai vake aiwa iye munyachaina matana ekasi amaeka ndichimburi kuona wakapfeka zvakadai hongu osaka muri muchiita chamai vamunya munoitwa mai ani kamune kaome ane matambudziko mama iya muramba muchinyaradza nawo neshamwari yenyu musaisiye iri yega mleka mumwe kuti munakachizochemwa nemarasta maona manje osaka tiri pano akana makutsikana nekuenda taurai zviri pamwoyo penyu omunyaradzanga yega mukomana ndiye wandaiziva ndakatomuzivo nekuda kwaprincess beward hanzvadzi yayo ndatenda hangu mama fambai zvakanaka Whoa!